Oh. Ngavatore mhiko. Mondira kaita vanhu vakamangara ndiani. Sinzendoro ishe ndibase ndoro chokwadi padare. Ishe ndibase ndoro chokwadi padare. Kwavo. Mukoma wangu chikamu chete. Awachinowana. Magariro vakaita manje mudare. Unorwadza mukariso mukoma kana mauya padare mundotanda vakazvakaita vamuinya. Kana chizvarwadza sumuka yobva magara. Handiti pane vakauya kuzomangara ka. Imi murimo mudare munyaya imwe chete. Wani ndiyo uchigara apo. So imimi kana muchida kutaura mune muchitaura muri ipapo. Musungwa ngauye mudare maizuru. Okay. Pane vamwe vanhu vanenge vachitovepo padare. Pane rimwe dare riripo. Mambo vakatowanda vakamira. Pane vanhu vakafanda. Auya munhu wacho. Komunhukadzi. Satomboita kuvasekera vanhu ivava zvavari kuita ndaona mumwe vatombotaita. Muri kuuya kudoro here kana kuti muri kuuya kunhiki kumatare? Inyaya yei? Ni maroro. Dora ingenya. Zvakanaka iyo. Yaramushi. Wosiya foni yako shamwari. Foni dzatinadzo dzakadarika yako iyoyo. Isusu ukatiitira zvokudhakwa pamaziso pedu unotanga dare takatotsamusana newe. Vari evidence mutaura nyaya yenyu. Pamusoro yedare. Nhau yatiunza panapa inhau yemukwasha uyu. Akatora mwana wangu akugara naye. So akati haachadi mwana uyu. Mushure mekunge ati anoda kuti aroore kubhadhabhatadi. Tanosvika ako taenda ava ndo mai vanobereka mwana wedu. Mwana wedu waanogara naye ndiye Arabi. Saka taenda kukuya kuyatabva tanosvika panext pavezi ndo pane munyai wacho. Tabva tasvika takati sezvo mukwasha wedu akati anoda kuti aroore. Kuroora anoyaroora kumusha. Asi kuya kwataita kuno kutatongoya sekuti ivo vakati vauda kuti varoore. Sekuti list yavati vauda list. Tabva tasvika takabva tapachi tanyora list tabva tapa munyai wacho na list yaya. Tamupa list kwakava kuma 3 zvaanodoka.
munyaya ndobva tabva tamba list yakabva aenda akati ndikeza ndosvika kupiko kumukwasha wenyu akabva aenda akasvika kumukwasha wacho then asvika kumukwasha kwachona kuya anoti iye akanzi chimbomira tikutevera akabva vazotevera pamba pemunyaya pachona paya vasvika pamba pemunyaya paya paya akabva vati mukwasha wenyu auya so mukuti tiite sei tikati list tinayo chatiri kuda isusu ngaatanga ashiedzera patiri tokuona kuti timupe list yacho nayo ndobva akabva tati mari yatode kushiedzera mari yakuchaijiwa kwedu kwatinobva kwakasiyana mari yekushiedzera yakuchaijiwa toda 150 tatoda 150 kudaro paya paya nyaya yakabva adzoka takanotaura navo akati mari yavataura yakati yakawanda asikukwanisa mari iyoyo takati ari kukwanisa mari izvo kanzi ari kukwanisa ati tokwanisa demati 60 ndo yandinayo tabva tati kana ivo vachiti vanokwanisa mari iyoyo hai ngavamiravo nemari yavo vakadaro saka zuva rakabva radoka vabva vati nyaya yakabva zo yakati tabva tati nyaya ichindai tozotara kwakachena izvi ndozvikwadoka ndobva nyaya yakabva aenda munyaya kudaro takazotarara isusu sekuti tivaenzi kunzvimbo yatatiri isitobva gokwe kwatatenda kumavhileji ndobva vakabva vati ivo chandanga ndichifungidzira vanhu ava vane zvavakaita zvazoita kuti muuye kuno kudaro handiti pane zvanetsa here zvakazonoka usiku kwatiri zvatakawirirana iye akati hachadi mwana wedu takazoenda kwasabhuku mushure mekunge atinokera usiku sabhuku tanogara nhau iye akabva ati mwana wenyu hatidi handimudi sekuti achitaura mukwasha mukwasha vachina nyaya dzese dzainyokwa dziri kwedzi paitsanangura zviri mashoko ese pandaipindura nepaitaura zvese zviripo nhasi mauya nenyaya yekuti chii nhasi taura nenhau yekuti iye akati mwana wedu hatidi sekutaura kwatakaita kudaro saka ada kudzosa mwana wedu haangangosairi takawirirana kuti iye kana ada kudzosa mwana wedu ngaatiposhi mari yenhereka yekuti munhu ngaadzokere kumba kwako sekuti hausi kumuda saka tatati tipe mombe 1 ne200 ndo mari yatakataurira asi kana ngeri mari tiposhi tipo ngi 680 vyatatawirirana sokuti tatati kugomukwidza agouya kumba saka tabva tangochaja mari yese yakadaro saka iye mari yabviswa mari ikapuhwani chichi aingori makwai hatina umboonako sabhuku ndo vakanga vati mari vapiwa hatizivi sabhuku vakazokafambisa sei sabhuku mari mapuhwa mari makambopuhwa mari nemurume uyu mari yakabuda vachifamba pamwe chete na marezo inhengo yekomiti iyangane mari yacho ndobva zvaita sei tikati ava ngavachiuya vazotora mari yacho mari iyi tinosangana kuno kudarira mapurisa patakazouya neava vachibva kugokwe vakasvika pano titakumirira ivo kwamazambani havana kuzokwanisa kuuya so tisatambise time makawirirana zvamakawirirana here navo maitaurirana here nyaya yamuri kutaura kana kuti maingotaura nasabhuku taitaura nasabhuku hamutauri nasabhuku kamusingatauri nevanhu vachona kuti tinange vanhu vatisina kunge takawirirana navo kati hatisati vave vakwasha kwatiri kuti vanange tainanga through sabhuku ndiye hataibvunza kuti sabhuku zvimire sei so nhasi muri kuuya navo vakwasha venyu here sekuti ndo vane mwana wedu wavari kuramba taurai kuti tauya nevanhu ava vakatora mwana wedu handiti vatora mwana wedu kwakungoti havachamuda handiti moisa nyaya kudare kwete kuti mutonge imimi dare chamawira naro kuno dare kana makaritonga makaripedza chii handiti tauya nemurume uyu ndiye angachigara nemwana wedu mambo zvaangachigara nemwana wedu akungosvika pakuti haachatoda mwana wedu ko kugara kwavanga vachiti hatichaziva kuti vaigara sei vaidini aishanda here aidii moisa nyaya kudare ini that representation nyaya yenimoiona ichirohwa mudare handiti ndo nhau iripo mambo nekuti muromo mune matee mwedzi wei7 months uchigara nemwana womunhu musingazvizive ongonzi ngachienda manje
Iwe usaramba wakatsikitsira daira zviri kubvunzwa. Unati baba wako vataura kuti une mwana iwe uchizvizivira wega. Unaye mwana? Kwete. Ndamuna kuya kumatare makadzungaira kana mune uchitorwa nemunhu akadai so uchiti uri kuningirira. Muita muchida kuita zvekutamba nevabereki kudaro so kana. Why muchida kutamba nevabereki? Why muchida kutamba nevabereki? Wakutokodzera mudari muka akwewe. Manje isusu ndoda kukuudza. Ubva obata mashoko anoda kutaurira. Hapana anyways dzatinobvumira vanhu vakaita sewe kufungidzira kuti uri pakutora vana vevanhu movachapaza wongofunga kuti andapedza naye uyu ndakunotora umwe. Handiti hakuna zvinhu zvakadaro, hazviko. 7 months kana uchibhadhara $5 paevery round yemukadzi wakurara naye, mari iyoyo yeshort time panhingi patouchline. Handiti ungada hamekuri kuchii ndoda mombe 3 mombe wazvinzwa here shamani? Wai muda kumunetsekera kuda kuita ningi naye. Handisi kutomboseka naye, ndiyo wandiri kutotaurira. Handisi kuzombofa ndakatendera unhu wakadaro mudunhu mangu wekuti munhu ungafungidzire kuti unotaura nonsense pamwana umwe munhu. Unonga uchizviziva here kuti iwe sekuberekwa kwawakaita ndokuberekwa kwakaita mukadzi uyu? Dzosera kaumhandara hwake hwachona iwowo udzorere, nokuti hazviuye mupfungwa dzako iwe kuti mwana uyu zvandakumusiya akuenda ndiri kuti ndiri kuitei. Kokutambisa nguva yake 7 months wakagara nemwana womunhu ane vabereki vake vanenge vachifungidzira kuti uyu mwana uyu asarudza sarudzo yake aenda kumurume. Baba wako vari kupi nevabereki wako? Vari kupi vabereki wako? Vamazambani muri munyarikani kaimi? Munofanira kuvaka vana kana vachiita unhu hwakadai so. Endi mwana hafanira kuti mwira doro achiuya mudare mangu. Handiti muri kuzvinzwa zvandiri kutaura here? Ndoda why yebehavior yaandisvika achindiitira apa yekusvika achidonhera mudare mangu ndiratidza kuti ari kuenda kundara achiuya mudare. Ndikatokusungisa izvozvi kana uine nharo toita uchiuya kudara kuzoronga matare nesu. Pamusoro wemambo timubvunze, wanzwa here zvawaudzwa namambo mutongo wako wapiwa? Waunzwa here? Mutongo ndaunzwa but inini pandiri kutadza kunzwisisa ndepekuti ndatongwa ndisati ndataura kuti ndinofambisa sei nyaya iri kufamba sei handisi kuziva. Chinodiwa ndechekuti inini chandoda kuziva ndechekuti mhosva yangu handiti nemunhu uyu handiti usati munhu uyu mani buda muno muyo sumuka kudare vamazambani ndiri kuda mwana wenyu kudare. Ndiri kumuda kuti adzoke muno mudare. Handitika mutongo wandapa. Handitika handina time yekutaura nezvidhakwa mudare mangu. Handiti makona handina time yekutaura nezvidhakwa mudare mangu. Hamusi mudare mezvidhakwa muno. Handitika imimi sababa vake manzwa zvandataura. Kutora mwana wemunhu wogara nemwana wemunhu usina kana kufunga kuti ndakagara nemwana wemunhu haisi mhosva. Murombo munhu havigwa asina kufa. Handiti but kana tauya kumatare kuzoita matare nemadzitezvara ane mwana wavo wauri kunjataidza
kumba kwako wonosvika uchinodonhera pamberi pangu akutoratidza kuti wakadhakwa mudare. Ndizvo zvatingaita here izvo? Hazviko. Saka iye mombe nhatu handitika handisida kuti mutipindura. Ndiri kukuudzai kuti kana anopedza kudhakwa momuudza kuti kudare kuye kwatanga tiri kuya boy wachadya mombe nhatu namambo nehwai yekumisbehave mudare mani mamambo yekuya wakadhakwa nehwai yemutongo wadare ramambo wokunjapaidza vana vevanhu. Handiti makwa muri kusekei? Ndati muri kusekei? Handisuseka changamire wangu. Ndinovhuma zvandinotaura nekutenda. Zvandikukumbirisa ndezvekuti vana ava kutadza kunowanika. Ava vatezvara ndevedu, ambuya ndevedu. Ndofunga muroora ndinogara naye ndini. Nyaya iyi matangire avakaita nanga ndisingaizive. Kusvikira ndazoti nina maakunetsana zvisizvo. Isiso hatina hunhu hwakafanana ihwohwo. Inini kuno kunofunga harisizo zuva rekutanga kusvika muno. Ndotoziva kuti kwamambo wedu kunodiwa zvakati, kunodiwa zvakati ndozviziva. Asi matangire ayakaita kuti isvike zuva ranhasi, hongu wangu adhakwa aedza aita kunge munhu atodheerera mambo chokwadi. Ndikutsanangura ndiri pachokwadi, ndiri kukuzivai changamire. Ndinorezera maoko angu. Ndochipinda kechipiri, ava vanhu havana kurambana. Ndo nyaya iripo nekuti pavaiita zvinhu zvavo zveshuwa vatezvara neni takaita vanhu vakabatira nyaya pamusoro. Ndofunga tamboda kutaurira vairi vatatu kuti nyaya idai maidzosera fuureki yatangwa panowana kuti kwatauya kuno kugomo rinoyera kungosvikwi. But zvisine nyaya yanga yatongouya nechekare. Kuno ndati anobhadhara mombe nhatu. Handina kuisa gupuro apa rekuti vanhu vakarambana. Handiti ndoda kumugaidha mwana wenyu kuti kana akagara nemudzimai agare nemudzimai wake achiziva kuti ndakagara nei nemwana wevanhu. Handiti vakatotaura matarama akanga muchiita muchitora vanhu muchiite sei right mauya nei right zvamazuva kuti muri kuuya kudaro valate zvaravabva kugokwe nhasi hameno ndeke chingani kuuya kwataita isisi kuno kuuya pakutanga handingavape mhosvawo zvangu. Ndibaba iri dare rekuyananisa vanhu vari muwanano. Iyi yanano kuti titi isisu vanhu varambana hatingati varambana. Ndiani ati varambana? Muri kuwana kupi? Makadhakwa futi handiti? Kwete baba. Hapana munhu anzi varambana. Kwambotaura zvokurambana here apa Mazamba? Kwanzi behavior yavari kuita nenyaya yavari kuita. Right. Vakatozora padzi padowa mombe nhatu dzekuti apiwa naTongo. Negwai rebehavior yake. Hapana kutonya token of divorce. Hapana Mazamba. Ngabhadhare vana atezvara aratidze. Yapota ngeno. Ndonya yacho. Ngazvinzwa. Ndini ndine mwana aita uyana. Ndinorereka kuna atezvara wangu. Ndorereka zvekare kuna mambo wangu. Ndorereka zvekare kuna amai. Monitiregererawo asi isisu tinowanana. Asi mombe nhatu mazinzora. Bai ndozvataura. Inyaya yamambo varitsvaga kuti munyatsowira. Bosi tikukodza musawirira naye atezvaraka. Vatanga vasingawirana. Inyaya yekusaroora. Bosi vadai vakapiwa zvinhu izvozvo avaka. Hapana chikadai chichinetsa izvozvo. Iye mukadzi wacho nachuya kunasa abva kupi? Ndoda kukumbirawo kuziva. Vatezvara. Vamazamba. Ndati mwana abvepi uyu muroora achiuya kuno naso. Angangozvika. Muri kubvunzwa ndini. Ndouya naye ndini, ndogara naye ndini. Ndopavabvunzwa namambo kuti vabva naye kumba. So ndozvamuda kuti adai chibvunza kubvunzwa Mazamba denda. Pamwe ndichanyepa. Aiwa mwabvunzwa ndimi. Moti aiwa mambo. Mwana ndinaye ndini, muroora wangu ndinaye. Mazamba. Mudio. Mpulisa. Mazamba.
Mwezi wa zimbiwa. Mambo amene vari kusimudza maoko. Ndoda kumboona kuti zvii zviri kuitika pa why vanhu muchiita so mudare mangu. Why? Munhu ari kutongwa mudare ari kudedzerwei panze. Chii wadiwe taura. Honori? Behavior yavaita. Ngatinzwe zviri kutaurwa nevavo tinzwe. I'm sorry, ma'am. Yes. Nawe ikwa sabhuku shoko rakataurwa nderekuti uyu mukadzi handisi muwanano naye ndaita mujoro naye pamberi pasabhuku. Ndo pamukuona Ndizvo here sabhuku. Ndichokwadi chataurwa. Saka isusu hatisonotambisa nguva tichifungidzirwa nevanhu kuti vangave vakangwara kudarika isu. Hazviko zvinhu zvakadii zvakadaro. Handiti mhosva mwene wayo mukomana nemukadzi uyu ndiye wandataurira zvandataura. Handiti ishoko zvaro rapinda mujese andabudisa bepa iro. Bepa nderei? Rine chii chakatikiwa kana wani pachakabviswa. Right. Hapana kana wani chakabviswa. Mirai changamiro wangu. Next court ningimusiyamwa tisirei rimwe dare 21 days kubva nhasi. 21 days amazambani kana usina. Chandiri kuda kana makunovaka dare iri vamazambani, garai pasi nemukomana. Pawaona ndasara mudare mamambo muya ndandichirwisa kuti dare risaite ngorambana nemukadzi. Iwewe garisana nemukadzi zvakanaka. Chitsvaga mari tiendese tsvakirai kuno kumadzitezvara. Handiti wotsvaga mari yemombe imwe chete yekuti tiende tizikanwe kuti tiri vanhu vari serious panhau yekudi munotaura zvemujoro mungagona mujoro we3 months nemwana womunhu. Ndoda kwamambo Friday uye akadhamu. Ndoda imsura basi. Vana baba vanzwa zvandataura. Nyaya yenyu yamudare redu. Regai tiite nyaya mudare. Tumapora. Zvinouya nekuno. Mwana vangu baba. Ndapana na mwana no baba baba vani muchiyapo. Tariro akabva abva kuforiti. Ndobva aenda kuloja. Nemurume angapanda mwana kunotsvaga namba dzemukadzi wako. Ndobva avafonera mukadzi wake zvakanzi ndini mukadzi waketa nyaya kuforiti. Ndini yaenda kuudza yemurume mwana nemunhu anonzi Mfoni. Vaida vanhu vakabva vapindura kuti ina kwase kweko mimi ndimuda nditsvage phase 4. Tariro akabva abva kuforiti mbaenda phase 4 kusvika pamba paita se apa 1. Ndobva pinda umba ndobapinda umba. Ndobati ndauya kuti ndikuudze saka baba vakachuka gumbo kubasa. Saka ndauya ndikuudze kuti baba inini kuchoka mukaita gumbo ndivona kakoro yake. Murume wacho mwana unonzai. Wandini mwana naye chamunova mashwana. Murume wewe. Kana vanhu vakutopanana vana hatingasvike pakavabvunza kuti murume wavo vaitobisa bhurugu vachibisira murume kuratidza kuti murume wavo. Ngatiendei pekuti parikuda kutaurwa nasekitari wangu ndopekuti murume wenyu chete vachiti babanzo taurai kuti murume wangu. Ndobva maita mwana naye ukaona vanhu vasvika pakubereka mwana. Handiti papinda munhu manje akuda kuti nyaya izikanwe. Handiti ndozvamuri kukomblena kai. Tsanangurai. Vasvike kokomba vati ndauya kuti ndikuudze kuti kukwara kwaita murume wenyu gumbo ndivona kauya murume wenyu. Akaenda kun'anga nevanonzi Mai Morris achida kuti apiwa mushonga kuti imi muramba ni murume wenyu mugare naye. Saka mushonga wakabva backfire ndibva kutora ichi gumbo. Ende ivoni muroi kanaka kuti anokuuraya nokuti akamurayira mwana wangu. Ndonyaya yakandimudza pano. Deformation. Amai, muri kunzwa zvitorwa? Zvakutaura ndikuzvizvo but hachisi chokwadi. Tsanangurai tinzwe. Nyaya yakanyonetsa pakati pangu naIvhoni haisiyana siyana nguva. Ivhoni ndanga iri girlfriend yemurume wangu. Ivhoni ndakamubata red handed nemurume wangu. Ndamubata tikasvika pakunetsana. Tanetsana takarovana. Ivhoni haana kumira kuya kumba kwangu. Ivhoni anouya pamba pangu nevanhu achita hondo kana kupwanya zvinhu. Pamba pangu. Ivhoni akasanga ndipenge takaita mimba yemwana wangu chizoita mimba yemwana mucheche wandasiya panze.
ndichita mimba ine 8 months ibvo ndakandivinga nevanhu varipo 4 vakasvika vakandirwisa pamba pangu kumapasti 12 dzeusiku. Vandirwisa ndakanyarara ndakasimuka, murume wangu akanditenda kupolisi unoripota, ndikaripota. Ivhona akabva abuda haana kuwanika panyaya iyi. Zvadaro ndakanyarara ndakadzoka pamba pangu ndakagara. Ivhona haana kumira kuya pamba pangu. Akazoti ndaita mimba yemwana wangu wandinaye izvezvi akandivinga. Mwana wangu akwanisa 3 months. Ndobva nditi madhamire parodi, ndikati ndakamuignore. Ndobva nditi madhamira, ndakaramba ndichifamba. Ndati imi madha ndikutaura nemi, ndobva ndamira. Ivhona ndobva asvika, ndobva nditi madha, ko munofamba muchitoroti mwana wangu anonwa mapiritsi pakudii. Ndikati wandakaudza kuti mwana wako anonwa mapiritsi ndiani? Zvikanzi ndimai Morris. Ndakati enda unotora kamai Morris ako ukwanise kuti uye undibvunze nyaya yako. Mwana anokwanisa akanditi imimi mai munotora mai Morris. Zveshuwa ndakafamba nemwana airwara, ndakaenda kumbasa kwashanda mai Morris. Mai Morris vakanditi dzokere munotora Ivhona. Ndakasumuka ndikabva kubasa kwavo ndakaenda ndikanotora Ivhona. Ndasvika ikoko hakuna nyaya yakakwanisika kutaurika pana Ivhona. Ndakasvika vakandisvika pakundituka. Uri mata augone kudzora beche pakati pevanhu. Ndakasumuka ndikadzoka pamba pangu. Ndadzoka pamba pangu nyaya haina kumira. Ivhona akabva ndanetsana nemurume wangu, chinzi waonekwa achitengera munhu machips pamashops. Ndanetsana nemurume wangu handizivi kuti vakataura kuti kudii nenyaya. Ndakazoshamisika Ivhona achiuya pamba pangu achisvika chiniti yamena lady mune daka reinini. Daka munaro neni njere. Ndikati handina daka neni. Ko sei uchingotoka ngonzwa nyaya inongoda kuuya pano pamba pangu? Ini kumba kwako musi wako handiuziva, asana botsika pamba pako. Ko iwo wai uchiuya pamba pangu? Zvikanzi munondijairira mena lady. Nyaya dzenyu muna muchingoya pamba panapa munongoya nenyaya dzenyu muchitoroti ini ndanyongwa nemurume wangu. Murume wangu ane mboro yakaita sei? Ndivhoni. Murume wangu anga achigadzira bhasikoro. Baba naledi uye mutaure nyaya yenyu kana muri maunodza Ivhoni nyaya iyi. Nekuti nyaya dzese dziri kunetsa. Ivhona angu achandishungudza panapa. Ndimi akakonzeresa nyaya iyi. Ivhona akadzokera kumba kwake banadhi vati nenyaya dzandikwanise kudzimiririra. Nyaya inoda mai Morris nemurume wavo varipo. Ivhona akabva kumba kwake kumapasti 8 akasvika pamba pamai Morris vanogara panext door pangu. Akamira kusvika pama 12 o'clock dzeusiku. Akandinokera na 12. Ndobva anokasvika nzi budai. Ndikati handikwanisa senyaya dzechazitaurwa kwaye dzei. Ndikati zvikanzi dzinya simbi inorwa ichapisa. Ndikati hauti nyaya simbi inorwa kuchapisa nekuti imi ndimi nenyaya maifanira kuya pamba pangu wakachena. Ivhona haana kukwanisa izvo, zvakatanga kushaudha namai Morris. Ndakasvika pakunzi nemurume buda. Ndakabuda. Ndabuda zvikanzi chimimuhei kumba kwamai Morris. Ndikati handikwanisa nekuti nyaya yenyu maizobvunza pano. Zveshuwa vakatanga murume wangu vakatanga kupopota murume wangu kusvika abude panze. Ndobva abuda ndobva aenda kumba kwamai Morris. Zvikanzi murume wamai Morris imimi muri kutiudzawo zvenyu. Hamusi kutibatsira panyaya yemamhangarirwa nemunhu. Ndo pakasvika pakutaurika kuti nyaya isvike pakubuda. Nyaya iripo muri kureva kuti vauya kudare kuti vakunyaradzei kuti varambe vachienderera mberi nemurume wenyu. Kwanzi mazino hamuna kudzora mazino. Ndozvarutaura ka. Hando zvamutaura kuti vanofamba vachikutsanangurai chimiro chenyu. Yemen. Saka ini ndiri kuti nyaya yataurwa neava iri complain kwamuri. Pamuri kuipikisa muri kupapikisa kuti chii? Kuti nyaya izobuda, nyaya yakataurwa namai Morris. Mai Morris vari kupi? Mai Morris vari panze. Ko mavasirei pano? Vauya naye manenga. Mani mwana wangu. Vakabata mwana. Vakabata mwana kasi ndio paranzongoka. Ando vanouya vachikutaurira nyaya. Mavasirei. Kama kuiva pedzi nyaya dzavo. Ndo pandakazosvika pakutaura nyaya nekuti vakaitaura nyaya imai Morris. Iye nyaya dzese dzauya kumba kwangu achibvunza anosvika pamba pangu achiti adzinzwa namai Morris. Handitaure namai Morris but ndoshamisika Ivhona achiuya pamba pangu achiti violence achiti adzinzwa namai Morris. Kuti ndizoenda kuphase 4 Ivhona angabata mwana wangu arova. Ndosaka ndakarwadziwa nekushaurwa nekuya. Makadii kuenda kumapurisa? Ndakatoenda kumapurisa nyaya iyi. Tasvika kumapurisa Ivhona namai Morris vakanobvisiswa fine. Auya pamba pangu futi vakawanda vachida kundirwisa. Nenyaya iyo yazouya kudare nhasi. Chavanenge vachikurwisirai chaizvo chii? Nyaya inonetsa baba ndeyekuti Ivhona akadana igirlfriend remurume wangu. Daka rake harisi kupera. Iye ndiye ari kuya kumba kwangu ina ndiende kumba kwavo. Ende vanhu ava nditaure navo. Nyaya zhinji dzinobva dzinzi mai Morris ndo vadai. Handizivi kuti vari kufamba vari kumbozama kuti kudii pamusoro penyaya dzavo. Mulambosi ndeyei? Vana tisingavade mudare kaizvo. Mashaya kusira panzira mai Morris. Torai mwana wenyu, torai.
Hanzi mwana mutadzisei kwamai. Kwete imini. Mai Morris. Vanhu 2 ava varapa. Kukonana kwavanoita. Vanokonana zita renyu richipinda mukati. Mungave munovaziva zvakadii? Ava ndinovati tete next door wangu. Ndonga ndani foiza nditaure naye. Musadane nekusataura nema next door. Ndo panobva pangotipa picture. Hatitoda kutomboda kudzwa nzitine makore akati nisingataura. Haisi nyaya yatakubvunzai. Iteererai. Ngati imimi kuti muzive takudedzerai mudare muno chii. Inyaya iri kutaurwa zita renyu nevanhu vaviri ava varapa. Handiti patiri kuda kuti mutibatsire chiri kunetsa chii. Nokuti anouya achiti ndanzwa naMai Morris ndeuyu. Tete venyu ndozviri kutaurwa nevanhu. Kana vakaenda vakanoita hondo nevanhu voti ndanzwa naMai Morris. Very good. Ndosati kudedzai. Taurai mama kuti pawakauya paya tikadai pakanga takazodai paya wakati wanzwa naMai Morris. Paya tikadai ukati ndanzwa. Akandwana chibva nemwana wangu kuchipatara ane 3 months asinganzwi mushi. Ndobva andimisa paroad. Ndobva anditi imi mother mirai makafamba muchitoro kuti mwana wangu anonwa mapiritsi ari pachirongwa. Ndikati konyaya makainzwa nazvo ndakainzwa naMai Morris. Ndikati imi manje tinobvunza Mai Morris totere nyaya kuti vakadidzwa tichitaura pakudii. Zveshwana iye akaramba ndakaenda ndega kumatombo kwavaishandira kubasa kwavo. Ndikasvika vakati ende munotora Ivhoni wacho. Ndasvika ndatora Ivhoni wacho. Nyaya haina kunobuda senyaya yanga ndafambira senyaya yanga ndaudzwa naIvhoni. Vakasvika vakatanga kundishaudha kuti ndina ndiri kudzora besha handidii. Ndakasvika pakati aindituka ndi Mai Morris naIvhoni. Amuna ladies kutaura chokwadi pamberi pavo. Kutaura chokwadi pamberi pavo. Samupindure mzati mapuwa ngoi kutaura Mai Morris. Pasina izvozvo ndakanetsana nemurume wangu. Ndanetsana nemurume wangu chinzaoni. Anodzorwa yanenge akaita sei? Handizive. Yekuti ungazoziva kuti uyu haana kudzorwa iwe uri munhukadzi. How do you notice that? Handiti atidi vanhu vakareruka mumuromo. Makuna kuchapa. Kune vara nonzi stigmatization kuchirungu. Rekuti unoda kutsanangura status ine umwe munhu. Hazvitenderwi nemutemo. Izvozvo handi mapanzwa imhosva kutuka munhu neurema. Handiti ari kubereka vana mune vana vangani? Handi 4 vana vachiberekwa nepasina kudzogwa ipapo munotaura ipapo. Hazvina kunaka. Hakuna munhu ari special kuno umwe. Handiti mapanzwa. Hakuna munhu ari special kuno umwe. Umwe neumwe patiri kuti imunzi Mai Morris makaita baba Morris vanokudai. Handiti ndizvo? Mune zita renyu ramakadedzwa naro kubva musi wamaberekwa. Avo vane zita ravo, vane murume wavo 4 vana vachidini. But hamungati mukavatorera murume wavo movashandisira simba rekurwa kwete. Handiti mapona? Ndobva ndazonetsanawo nemurume wangu achinzi vanokwana nemunhu pamachips. Taingonetsana tiri mumba medu asi ndakazoshamitsika Ivhoni auye achitaura kuti ndanzwa naMai Morris nemurume wangu kutaura kuti inini nyaya mukurwisana panapa ndeyangu. Ndikati ndonotora Mai Morris wacho nyaya pakauya vakabva ndinokera Jona. Murume wenyu anoita nezvei? Anoita zvekuvaka ndibhirida. Movaudza abhirida. Handiti kuti vaite basa rekuvaka mudzimba. Vakavaka vakadzi. Handiti hatina kwatiri kuenda. Imambu yenyu makambobatwa here nemurume wavo ava nawa? Red-handed munoziva zvainoreva kuti wana yakadai. Handiti ndo chinonzi red-handed ndakubatai nemurume wangu. Imi makavabata zvakamira sei? Ndakatovabata uye akaita zvekugarira murume wangu pari pasilab. Ndichisvika bva nditi makasika kusvika. Hamuri kunzwa uye ndasati ndapedzwa. Ndanga ndisati ndapedzwa. Makondomu aya ndiri kushandisira murume wenyu. Zvekuti kungava anga ari apa iye murume wacho anogona kutodai. Nyaya ndakuda kukubatsirai. Akamhangara nyaya ndiani?
akamhanyira ini ndakatanga kumhanyira kupolisi ndobva vanonzi find ivo ndobva tabva kupolisi andazoti vari kuyawo kuno kwamama ndopavakauya kuno makangobva kumapurisa ivo vachinanga kuno vachibva vauya kuno kuno uku ndobva vaisa komplaini yekuti chii iyewo yakutaura kuti ndakaenda kumba kwemurume wacho nemukadzi wacho kuti ndakanotaura kuti ende iri chechokwadi nemunhu akandudza nyaya ndamemoris vaitaura nyaya chandinoda kuti mubatsirike uyu neuyu muri tu handiti muri kupaona pari kubva honye ishamwari yamuinayo manzwa tete vatete kubvisei mwana achabata icho shamwari yamuinayo iri pakati penyu shamwari iri pakati penyu tononzwikawo mumatare tinzwa vana vaichemba mumatare enda munopa manhingi zvekudya pabhuchapo maizulu natikanzina mamboni pai mwana uchekudya uyu imi murume wenyu ari kupi ari kubasa akafamba achienda kune murume woumwe kunotaura kuti murume wenyu akadai akadai ndiani akafamba achienda kumurume woumwe kunoti murume akaita zvamuri kutaura zvamakanzwa nevavo yave nyaya yekuti chii uyo anga uya zorowa kana vangu andivinga pamba nevanhu ndopandakasumuka ndakati iwe uone nyaya dzako dzese zvakafanana nemurume wako akauya ini handitaure newe handitasikireti newe asi murume wako akatomboya kumba auya kumba kwako iwewe wakanzi akabva fanirwa nameguru ako akanzi uya ndiri kuziva kwaurisha ndiri kudzoka ikumba murume wako akadzokera kumba iye akatozvidayira panguva yachona paakabvunzwa nyaya iyi tichitaura tiri pamwe chete takutanga kuitaura nyaya takatanga kutaura panyaya yakanetsi tichinetsana ndikati izvezvi ivona kunyarira kwanga kusi kupusi zvakafanana nenyaya yavo kanzi iwe wakaenda chida unota meguroko vaenda vakatadza kuenda mushonga wacho wakaenda nawo wakaenda uchiti meguroko vaenda ndowakadzoka bheki pai wakati murume wakasafamba inini handisiri ndaitaura nyaya but nyaya itaurwa nehama dzako dzori kutaura nhasi uno kuti ndo auya pana pachikuudza kuti inini ndataura kuti inini waitengerwa machipisi nemurume wako handina kutaura nyaya iyo ivona akatora nyaya yakabva nepinzira bva tanga kurova mwana wangu ndopandakarwadziwa mavo wangu ndakaenda ndakanotaura ende zveshuwa nyaya ndakanoitaura makaenda kunotaura kupi kumba kwemukadzi wawe murume waivhoni handiti mapawa kumba kwemukadzi waivhoni makaenda mukanotaura ichokwadi handiti ndoda hwai imimi murume wenyu paakanyengana naamai ava danho ramakatora nderei ndakaenda kumapurisa aiwa kani kumapurisa ehe ndobva abhadhariswa faindi tiri kutaura ka nhasi mudare mamambo ka ndo munoripiswa mapurisa haripise munhu atotora mari yachona vachitoisa kuhurumende vachichitoindawo handiti tiri kutaura nyaya yekuti atorwa munhu nemurume wenyu mamuwana redhedhedhi chipini kuwanikidza munhu yakanhingiringa zvamuri kutaura endi kutaura kuti murume wenyu ari kuhura nemukadzi wemunhu imhosva mumatare edu edu handiti mapawa so nyaya yenyu yekuti makanotaura zvinokonzera kuuraya dzimba dzevanhu nyaya yamaifanira kuuya nayo kudare kuno ndeyekuti mambo handizivi kuti ndingabatsirike sei uyu munhu uyu mukadzi wemunhu but ari kufambidzana nemurume wangu ndakamubata pakati ndinotyira kuti nyaya idzi tikazodzidai mangwana zvinozotichemedza saka ndibatsirei handiti chamunofanira kuripa hwai yekuenda kumukadzi wemunhu muchinoti murume wako iwe ari kunyengana nanhingi izvozvo ingozi yamune muchitsvaga handiti mapona zvinouraya imba yemunhu kana ane vana vosara vachitambura imba iyo inenge yatofa kana kuti munhu paanonzwa kuti mukadzi wake ari kudanana nemumwe murume iyeye akareekta anonotema munhu nedemo akafa handiti mapona hamuna kugona kupafambisa darero but nyaya ndoda kuti mungwarirei mamai murapa inyaya yeshamwari mukaona shamwari inoisa shoko kwamuri handiti yosumuka monoisa shoko kuopponent yenyu munhu iyeye be very very careful 4 years vasingataure navo 4 years dzavataura navo panapo kubva 26 25 24 23 ameno kahafu ka 20 ninga ka 22 ndo pakatanga daka rachona kusataura nevava kusvika nhasi ko vanotaurirei zvavaona zvevava vanotaurirei zvavaona zvenyu muchirovaniswa musoro kudai so
ndekekutanga nekupedzesera handitonge nyaya dzakadai so mahumbwe mudare ramambo nyaya dzakadai but ndiri kunotarisa nyaya kuti pane element inokonzera ngozi mukati menyaya yatiri kudii yatiri kutaura pano. Taura yamai. Ine mambo wangu kuti ndizosvika pakudaro ndiri kutorwadziwa nekuti ibvo ndakasvika pakundirova zvakandirwadza kuti mwana wangu akasvika pakuparara. That's why ndakasvika pakurwadziwa wamambo wangu kuti ndinosvikawo pakunosvika pakutaura nyaya iyi. Makataura nyaya iyi ndo yauya kuzomhan'ara pano ndosaka ndakupai mutongo wokuti makadii makataura. Imama handichatomboda kutaura nemi munyaya idzi. Manzwa here zvandataura? Muri kunzwa muri kutoramba muchienderera mberi. Matsurwa zvenyu zvatokwana. Ameroti makutsvagira. Siyai kudyidzanidza vanhu muchibonderesa vanhu. Handiti mapona. Siyai kuita kwakadaro. Zvine ngozi, zvine makuva. Handitonge nyaya dzemakuva mudare rine rakakura, handikatonge nyaya yekukwirwa kwevanhu. Zvinorwadza. Kunzi makondomu andiri kushandisa makondomu kumurume wako ndakazodai dai. Ndo zvinhu zvatingataura. Ndo zvinhu zvatingataura here mudare mamambo. Hazvisiri izvozvo. Matare ekudzimba ngatiregei kutamba. Handiti zvinodai murume wakarapa. Uyo murume wakarapa. Ndiudzei kuti kana todzokera kumba tinonovakei. Mai Morris, kana maita shamwari dzakadai dzinoti ukamutaurira chinhu, ukamona munhu uchiti ukamutaurira chinhu, anonotaura kuti ndaudzwa naMai Morris. Is a dangerous person. Ndoda kukuudzai. Handiti mapona. Pamunofanirwa kubata ndepekuchiona kuti ndinganogariswa kwamambo neshamwari. Ushamwari hwachona huripo here. But muri kuzvinzwa here. Kuripo munhu anotaura kana pandinoda kukubatsirai ndepekuti muchitorepresenta nyaya yenyu apa 4 years tisingatauri navo amaya kuti tiwane kuti pa 4 years tadzikaunda nyaya yakaitika ndezuro vakataurirana papi vasingatauridzani hatiudzwe izvozvo mumatare. Tinongoziva kuti ukaona paita munhu universal person among vanhu kana kuti between vanhu munhu ari universal ipapo kuti anopindawo mukaona dare iroro radaro hatina kwatiri kuenda. Ngatibatanei imimi zvino maakuziva kuti pakutamba nehama dzenyu idzi munotamba sei. Handiti ndizvo ndinotoripisa vanhu mazwa pamunotamba ipapo ndo panobva izvozvo. Venyu murume wenyu ari kupi baba Morris? Atidi kuputsa dzimba. Handiti vana baba vari kumabasa vachishandira imi. Handiti siyai umwe neumwe murume wakaende kubasa adzoke pamhuri yake. Kana masanganawo nawo musatore varume vevanhu muchivati ndevenyu. Handiti mapanzwa? Tinotopenga tichidzokera kudzimba dzedu. Handiti saka ndoda kukubatsirai. Murume wemunhu asi wekuti ukatorwa naye woona senge uri kuita basa rimwe rinoshamisa. Handiti ndoda kukutsurai ndakadaro. Why? Namunobhadhara muri kudayira kuti ndakaenda ndikanoudza mukadzi wemurume ari kudana. Zvinotyisa kunzwa zvinhu zvakadaro zvichitaurwa nemunhu. But muri kuwanzwa vachitaura ndosaka ndavapa mutongo. Hakusi kuti ndiri kuti vakatadza vakaita sei. Ndiri kuramba nyaya iyoyo yekuti haungaende mhani kunoudza uyu mukadzi wake kuti baba vekwenyu vari kunyengana namai nhinga. Hatidi ngozi mumusha. Makuna kwandiri iwa. So yenyu ndapedza iyi wainoya rini. Amai ndimuri kuvunzwa. 2 weeks kubva nhasi kusvika musi wa28 tinenge takuda hwai kana kuti $100 ndo hwai mouya nayo pano yatinozopa kuna amai avo. Anzi mwana mukarwadziwa endai munoripota. Uyai kwamambo. Handiti
imimi munouya nenyaya yenyu moya kuno motaura nyaya yenyu apo mambo ndo zviri kuve ndasangana nemuedzi wakadai tokuitira nyaya dzenyu tokubatsirai handiti kwete kuti imatadziro ndimi mozoonekwa muine mhosva yekuti aiwa mai Morris shamwari dzenyu idzi tambai neshamwari mukanzwa shamwari chikuudza chinhu kunzi tapa yaunotura wetiswa kazitape kaziture ramba kuitiswa kwakadaro handiti mapanzwa hamuna chamunosaina apo yendei vamwe vari mudare ndevapi vakagara pamberi pedu vese vari mudare shamwari wakagara sei inyaya yei ndiani akamhangarapi titaurire inyaya yenyu kuti yakamira sei mune bepa ravo here museyamwari Douglas Shongedzwa. Right, inyaya yei Ndauya kwambo nenyaya yemukwasha wedu ari kutitambudza. Mukwasha uyu akaroora hanzvadzi yangu. Saka haachengete vana vake. Ane vana 4 wechi5 akashaya. Saka kubva 2005 takamboedza kuumbiridza tichidzosera kuti vadzokerane zvakanaka. Chaanonetsa ndechekuti anongosiya mhuri oenda, hapana chekudya kana chii. Saka amai vaizotora mwana nevazukuru vachichengeta chiedza kuvaumbiridza. 2022 hanzvadzi nobva azoti inini bheta ndisiyane nemumo. Ndobva vasiya taita dare racho. Ndobva tawirirana kuti aiwa iwe mukwasha vana vakusara vaina mai vavo. Iwe unenge uchiuya uchichengeta mhuri yako iri mumaoko mamai sezvo vana vachiri vadiki. Saka haana futi kubatika kusvika vana vakura takavaendesa kuchikoro mumwe wacho uyu. Mumwe wacho akubasa. Vamwe vari kupuraimari. Saka chazotichungurudza zvakanyanya ndechekuti muna April gore rino mumwe mwana wacho third born akarwara. Ndokuudza mukwasha kuti mwana arwara. Airwara aina mai vacho nemunin'ina wangu. Mwana arwara anongoti ndikwe anogara mukadumba mukwasha. Paaidedzwa ndepamupana kumberi kwePixton. Mwana tinaye kuchipatara ari kurwara. Aingoti ndiri kuuya kana kutsikako. Mushure memazuva mwana waye achibva ashaya. Tomuudza kuti mwana ashaya. Todini uya utungamirire basa iri. Anongoti ndiri kuuya ndiri pabus stop ndatotenga coffee. Kusvika tazoti no chirega tichiuya kwauri kati kutakure. Sezvo uri kuti transport. Zvanzi aiwa coffee kwandakachengetesa kwatovharwa. Ndakutumirai mari mutenge imini coffee. Ndobva tatenga coffee kuno tichitarisira kuti tosangana naye kumusha kuti tiite urongwa hwekuchengeta muzukuru tiri pamwe chete. Haana kuuya akati itoendai nemwana wangu kuploti kwangu kwawira tonosangana ikoko. Vemusha vekumupane vakati hamungarambe muchishandiswa nemukwasha zvakadai. Chikumbirai kuna mambo kuti ndo zviripo izvi. Mukwasha uyu anogona kunge asiko kwawira kwaasingaende kwacho ikoko. Ndomva mambo atendera akati chengetai mwana tozoona kumberi kuti toita sei nenyaya iyoyo. Saka ndadzoka ndauya kuno mambo ndichipiraiwo nyaya iyoyo yemukwasha. Asi paakashayika mwana tamuviga. Mukwasha akazouya manheru acho kwakuma 8 kwasviba. Vanhu vakatya kuti vakwasha ava vakaburuka. Vangave nemota yavo. Panogona kuita bongozozo. Tikati vakwasha chiwe kuseni. Saka vanga vasvikira kune mumwe musha. Mangwana tamirira vakwasha vaye kuti vari kuuya. Kuzonzwa kuti nyaya yavo iri papi. Havangauyi. Tozobvunza kwavanga vasvikira kuya. Zvikanza mukwasha wenyu akasvikira pamba pangu neumwe watakavakidzana nayo.
asi zvaanga ari aitoratidza aitoti inini ndikasvika kwashongedzwa pane achafa inini kana kuti one wavo nekuti vauraya mwana wangu. Ndosaka akazosara ari kumba uku ndokuya nevakoma vake, asi mangwana acho havana kubatika vana. Zvino mazuva mashoma afura ari kunetsa kuti ndiri kutoda kuona vana vangu, da kuenda kunoita magadziro ambuya vavo. Tikati ko nyaya yakamboitika iyi uriiona sei? Hauna kana kusika pakavigwa mwana wako. Ndo zvaita kuti tichiuya padare tikati regai tise nyaya iyi kwamambo, mambo vatienzanise kuitira kuti vana ava tikwanise kuvachengeta vaitewo remangwana rakanaka. Matotaura kuti pane umwe atove kubasa. Ndo ramangwana rakanaka. Munotori mune ramangwana rakanaka. Hatigone kutora benzi kuti tiripe vana kana kumira kuronga matare nebenzi. Kona baba vachitiza vana vavo vavakabereka ibenzi. Handi mapoa. Mukaona vachifamba nemotikari yangu vachidini ibenzi rakabudirira. But nyaya toda kuti titaure, Mukwasha akaroora here mumusha kuti mumurumbidze kuti Mukwasha akaitei mumusha, ndopane nyaya dzedu. Mukwasha akaroora akasvikopa kubvisa Rusambo Bijana, ndopaakagumira ipapo. Handiti saka Mukwasha but ibenzi akuda kutora vana kuti aende kunoningirira. Ndingakumbira here kuona vana vangu? Kana imi mungakumbira here kuona vana venyu? Hongu pane zvakaitika zvakadini but ndiri Mukwasha womusha imomo anozikamwa ndakaroora ndakadii ndotozikamwa nemi muchitotaura sokutaura kwamuri kuita kuti akatosvika paRusambo akatodai. Tiri kuti isu ndingakumbira here kuona vana vangu? Mukwasha maonero angu anofanira kusvika chero nguva kuna ambuya vake mai vangu kana kwandiri ndauya kuzoona vana. Asi pamwe chinomukonzeresa kuti achiti ndikuda kuona vana vangu, kuziva kuti vana vasvika pakukura kudai auye kana akabata pepabheki yekuti vana ngavamwe tii neshuga. Saka pamwe ndo zvinoita kuti achitinetsa nepafoni kuti ndiri kuda kuenda nevana vangu. Kupi? Hanzi kuti tinoita zvemagadziro. Vana vangu vari kupedza mari yavari kushanda vachichengeta imimi. Ngavauye vandione kuchengetwa iye. Vana ava toda kuti titaure imi sekuru vevana. Havaiswe mashoko mumuromo. Vanhu vakuru njere dzavo dzotodii dzotoshanda. Handiti? Zviri nyaya yekuti vanoda here kuenda kwacho kwavari kuti ngavaende. Vanotoita kuzvisarudzira vega kuti hatidi. Handiti? Hatidi. Tiri kuda isusu nyaya yekuti Mukwasha kuti muzosvikira panyaya yekutozoviga mwana mumusha menyu iye aripo handiti? Asi Mukwasha uyu wokuti mungatotadza kurara pamusha nekuda kweMukwasha akadaro. Handiti? Mukwasha uyu zvamungadai maita iyi ndezvekugara pasi makamutarisa iye achiita dzake dzaari kuita, paari kuda achapasvika. Handi mapanzwa imakagara panzvimbo 1 kwete kuti mutambiswe chamutengure nemunhu akadaro. Handiti? Kwete kuti atambiswe imi mutambiswe chamutengure chakadii chakadaro. Hazviko. Makatoviga mwana wake muchiziva kuti kuviga mwana wake. Handiti? Ava vatokura ka. Handi vana tena ifo vana vake vanovigana. Uyo akafa uyu mumwe wacho asipo mukoma yeye. Handiti? Anotema rupawo uyu wodi wovigwa. Chandinofunga iye zvino chamungadai muri kutovaka vazukuru venyu. Handiti? Ndechekuvatsvagira pekugara. Kuvapa njere dzekuti dai mama wana pekugara vakomana.
kuitira mangwana. Handiti mai vavo vari kurarama vari kupi yezvinhu? Mai vavo vanogara naamai pai pamusha wani pamusha wamai vangu, pamusha wamai venyu avo vazukuru venyu. Chinhu chandiri kufarira ndechekuti makatumwa kuviga mwana wemunhu mukamuviga iye aripo. Ndepapi pamwe mukurarama kwevanhu kwamunofunga kuti kunotyisa panhau yekuviga munhu? Handiti ndepapi, ndehumwe hupi upenyu hwatinofunga kuti hungatyise kana ndagona kutokuviga iwe uripo? Ndepapi pamunofunga kuti apa panorema apa? Ndakuti nidai uya azogadzirisa tazowana kuti hapana wamuri kugadzira naye. Handiti nyaya yamandiuyisira panapa inoita kuti ndishaye kuti ndinomupa mhosva yekuti chii. Handiti akatokutumai kuti vigai, mukafamba mukakumbira kumasabhuku kuti muvige mwana wake iye aripo, akauya akadzokerera panext door achitiretena imi kuisa mathreats kuti ndikasvika ipapo kunofa umwe aiwa afirwa atariswe kumeso nokuti nyadzi dzinokunda kufa. Handiti ranga richinyepa riruko ndazotenga kopini ndazodidididi kunyara chete kuti munhu auya angodza nedzoi. Pane angabata achiti amurombe imi nedzoi here? Kana kuti vanhu vangasvingobatwa ningi maoko parufu. Handiti saka pandinoda kuti tiende ndepekuti chinozouya mangwana achina anoziva. Handiti ngatitsvagei kuti vana ramangwana ravo rinenge riri papi. Kana ivo vabvazera vasvika pekuti vakugona kuzvisarudzira, ndopamune makutaura navo sevazukuru venyu. Vazukuru, upenyu kurara. Ini ndokuziva kuti muri vana vehanzvadzi yangu, saka ndakagara nemi. Handiti asi mangwana anosvika, baba venyu munovaziva unyuwani hwavo. Tsvagai upenyu kuti mangwana munozova papi, nokuti vana venyu imimi mwoyo wamuinawo nevazukuru venyu unogona kusazovepo kuvana venyu nevazukuru vanhu venyu, because ivo vanenge vatori nevana vavo, havafanira kukudza dzinza ravo vari mushamani venyu. Handiti kwawira kwamuri kutaura kunei? Kune plot ravo, kune plot ravo. Pane pavanozonosangana iye murume iyeye kuplot ikoko rinongori plot rine vamwe mai here variko? Ndakangonzwa kuti ane mumwe mukadzi pamusoro pevavo. Handiti saka ava tatonga imwe nyaya munomu yakaoma yekuti baba vakararama vari kwavari, vana vari kunouya nekuti mainini vafa pamba, nhasi vakuuya vachiti pamba pababa vedu. Hakuna zvinhu zvakadaro pamitemo yenyika yatiinayo nhasi. Handiti saka uyo murume uyu kana asina kuuya kuno kudaro nenyaya yamuri kutangira kuti pavana ava, ipapo handisi kupaona zvapanoshanda. Kuveke kwake kusavepo kwake hapana panodii pandiri kuona. But kana iri nyaya yekuti ari kuuya achiita zvipi kune mudzimai wake, vana vese vabvazera here imamai? Kwete. Iye zvino ari kupi iye kwamataura kuti ari kugara? Anotangogara kukadumu. Munoziva here pano munhu akaenda kunomusevha samunhu akamubata here? Pana jamaya paya akasaina. Nyaya yatinoda isusu anoda kuiswa kumatare echirungwa first, momubata nemaintenance. Kana paine vana vachiri pasi pe18 years varipo here? Varipo. Ngatimuisei kumaintenance. Handiti mamubata avepo akuwanika kuti abatika paaenda kumaintenance avepo. Ndorimwe dare rinomubata achida asingade remaintenance rekuti achengete vana.
handiti. Asi vana venyu ava hakuna kuvatairira, kushupika navo kuri nani pane kunovapa kuti vashungurudzwe nemunhu asina kuvabereka. Zvototangira pana baba vachona, kufunga kwenyu vanga vaprotect here vana kuti vararame zvakanaka. Hapana, iwoyo musha wamuri kufunga kuti musha wake nemukadzi, vakadzi vachona ivo vazhinji vachona vanotongoti achingosvika kudhara kutotora mapepa ndo avanoda, handiti. Izvozvi mukanoutsvaga kuti munda iwo yanawo here, munonoona uchinzi wawa maidei chekuti vakadzi vachingosvika pamba unotoona kuti pakamira sei pano, zvichange zviri zvangu ndezvipi. Otogadzira mapepa, ogadzira zvinhu zvese oisa maari. Ava pavanosvika maenemies, nyange vasina kupambira nyaya yemunda, handiti. Ilaki kuti inini 56 years ndonotora mwana asina mwana kunzo, ndotonotora ane mwana, handiti. Ivavo vana vandiri kunotora amai avo, ndababa vevana ivavo kudhara, ndo vari kunouya vachinoita take over zvinhu zvangu zvese. Vana vangu vakaenda nemukadzi uyawo yawo vachishupika vari kwavari. Ngatitangirei pekuti ava ngavachimubatisa nemaintenance, handiti ka anodzoka kuvanhu. Zvekuti vanoda kuenda kumakuva naambuya zvezvi, havasi vana vadiki ka, ngavapeka mari vomubvunza kuti nhasi totangira kunoona makuva. Vakamboenda kwere mai mbuya vachona vari vapenyu vacho? Vanovaziva here mbuya vacho? Unovaziva gogo? Kusaka moda kunooneswa makuva avo pakuita sei? Dai ari munhu ane ushamwari navatezvara nemudzimai wake nyange vakarambana, handiti. Nokuti mukuwasha wamunoziva, vana vake zvamunoziva. Kana auya nedare rakadaro momutimi, kana kuri kungoenda kuti vana vari kuenda kunodingirira vakuva, kochakaipa chii naye mukuwasha? But anoziva zvinhu zvake izvi manje. Ndozviri kumupa kuti aite unga asingade kuita ratidza unhu wokuya kwamuri. Ndo pazviri kupa. Zvino mambo tingararame sei nemunhu akadai, nekuti ava vana ndevake. Mangwana mumwe anorwara, kana ari musikana, vasikana varipo futi, anenge achiroorwa. Isusu tisi taakuenda tichinotura kumukwasha kuti mwana kwakuitika zvakati. Izvozvo zvinotishungurudza, tichiita maexpenses ebasa rake raanenge achifanira kuita. Saka mupeika vana vake. Ndochiri kukubatanidzai nhasi inyaya yevana vake vari kuti ari kuvada, mupeika vana vacho. Kana matipa mukana iwoyo kuti amumirire kupuhwa mukana wakadaro, amumirire kupuhwa mukana wakadaro. Hakuna baba vanoramba vana vavo, handiti. Patida kuti ticherechedze kuti upenyu hwevana vatakutora tichinopa vanhu ava ndehupi. Une makore mangani shamwari? 18. Mupei atoye mubereki uyu anotozvizivira ega kuti ndinoda here kudai, ndinoda here kudai. Chaasingada atoda, hapana munhu anomufungira. Patanga tichida kuti tiende ndepekuti mukwasha ngaangodzoka kwamuri achiziva kuti muri madzitezvara, achiappreciate basa ramakamuitira kana kuti ramuri kumuitira, handiti. Ipapo chaipo imi chamanga muchifanirwa kunge muchitaura nezvacho ndechepfuma dzenyu, misidzano semunhu akabereka mumusha, nehanzva dzenyu, handiti. Ndozvatinouya kumatare tichitaura, ndiri kuda pfuma yangu. Munhu akabereka vana 5 nehanzvadzi yangu, akatipa pfuma, manhingi, zvirehwarehwa zvese akatipa. Parusambo akazenga asvikapo, handiti, akamboti bate pati kune mombe dzangu dzedanga. Kana munhu asina kubvisa rusambo kwavatezvara haana kuroora pachivanhu chedu. Isusu topinda pekuti vana vachona zvavaripo 4 vakamira sei, vasikana vangani, vakomana vangani,
Handiti mapanzwa. Tomupa mutombo kuti roora vana vako. Handiti hazvina basa kuti ndini mwana wacho ndisina kuroogwa ine. Ndinoroogwa kana tasvika ipapo. Ndonyaya dzatotaura mumatare. Idzo dzatiri kutungamidza idzi hadzina mutongo watinopa munhu. Handiti kuti tora vana vako. Anongotora. Kuti tora vana. Ndo pamunoona manje uchiti ukatora vana ukavaisa muchibhasiketi kudai. Akabuda ipapo obuda achitizira kunani? Kuna mai vacho. Handiti mangwana upenyu hwamunenge makirieta pavana unenge wawo kuti manje vakaona vatadzirana naamai voita kunge baba vakanaka votiza. Handiti havachachengetedza tsika dziya dzamavabatsiridza kuti sinzi vana baba rombe. Handiti mavapa upenyu imi sana sekuru vavo hwavanofanirwa kunorarama nawo mucommunity mavari kupinda. Handiti ndo zvinozopa kuti vagone kurana upenyu hwake mwana ari ega. Handi mapawa ndo chimiro chakaita nyaya tiinayo panapa. Iye zvino mai avo ngavaende kumaintenance nenhau yevana wavari kutaura vacho ivavo vadiki vachona vachiri pasi pemaintenance. Zvino kuti timuite kuti apedzise musidzanwa wedu iye achiti kana anzi auye kudare haauye. Matara mukaverenga samoni redu rinototaura kuti munhu akana adedzwa kudare, handiti akasauya asina kunzi nedare rino, saka maona ndabvuma kuti mugara apa nokuti zviri pamutemo wekutonga munhu asipo. But haisiriyo complaini yamakauya nayo mudare. Handiti haisiriyo complaini yamauya nayo mudare yeroora kumukwasha. Mangouya ari munhu akatoramba mwana wenyu, hamuchatarisa zvokuti akaramba mwana waakabereka naye vana vacho vaari kuda ivavo. Handiti vakabvepi? Hakuna murume anobereka vana ari ega. Handiti maona. Saka ndo patinoda kuti titaure nezvapo ipapo. Pamunorepresenta nyaya paya makafuratira kwatiri muchitaura nemasekretara, mune mufanira kuti muuye pandiri tibatsirane kuvheneka nyaya kuti nyaya yamuri kuisa mudare, handiti yatinofanira kuti tinge tichitaura nezvayo ndeipi. Tinoisa nyaya inokodoba munhu kuti ari kwaari ikoko dare rinofanira kumutevera. Hatingamutevere tichiti uri kudire chii vana vako kuti uende kunoita makuva ambuya vako. Teta kutorwara. Nokuti chivanhu chedu chinotituma kuti munhu kana achida kuita izvozvo anofanira kudii kuita. Handiti patari stubborn, hasi kuremekedza madzitezvara, ari kungoziva vana vari kwavari vasingazive kuti vari kudii vanorarama sei. Zvirimo zvimhuka zvakawanda zvinoti chinongosiya chaisa mazaya achidzoke ipapo nyange zvodii. Kunozochechenyerwa vana, kunozoitwa sei, kunodini dini achizive kuti vana vakazoberekwa vangani. Handiti ndo zvaari kudii zvaari kuita. Saka tichimirira kuti timuite risamoni, handiti tipei mari dzekufambisa iyi tatoikurukura ndeyekuenda nayo ava vachiita zvemachi zvemaintenance. Paanonouya muno mudare, handiti takutaura nyaya iri kuonekwa nedare kuti ndiyo inofanirwa kuramba yakamubata kuti kurasa unhu kwaari kuita asaenderere mberi achiita zvinhu zvakadii zvakadaro ndepfuma yenyu. Handiti muchiuya pamunouya tichitaura nyaya dzakadai malisti anofanirwa kunge ari mumaoko. Iye mukwasha wamuri kuti mukwasha akabvenga adiko mumusha zvaakudai kana kuti zvaakazoramba mukadzi. Mwana akashayika wachona akanga akura sei? Ungave ne-15 years. Anga ane 15 years. Ari chii mukomana? Varipo vangani? 4 vavo. 2 vakomana vahombe ne2 vasikana. 2 vakomana vahombe. Uyu ndiye mudiki pane mukuru wacho. Ava hativatarise kunhau yechi yemaintenance. Tinotarisa vana 2 ava.
handiti, but pane vasikana 2 poita vakomana 3 ndo maberekerwo avakaita, handiti. Kana tauya muno isi takuda kukupai pfuma yekuroora kwemunhu achiroora vana, handiti, takuenda naye pekuti mukomana umwe neumwe nometa mukomana nevana vake anobhadharwa mombe yake yekurohwa kwavatezvara mukomana. Saka pane 3 mombe dzevana vakomana poita mombe 4 dzevana vasikana 2, 7 mombe. Toatomupa mutongo wake pano. Pamakatorwa naye imi gore raakakuroorai, ndiye akanga ari murume wenyu wokutanga here kuita mwana nemi, kana kuti makanga magara muine umwe mwana wenyu kana kuti vana venyu? Ndiye anga ari murume wokutanga. Handiti mapawana topinda pese ipapo kumubhadharisa. Ndiwe wakatanga kubereka namai ava mombe, handizokoshiwa hwai yedare, tinotonziva mombe nehwai, handiti maona. Saka ndo nyaya titaure muno inobatika, hazvisiri zvomusema. Ndo nyaya yezvinosodai yanga iri yatiri kutaura pano, ndatoisa mutongo wachona, takutonomusevha nejudgment iyo yekuti ari kudamwa vana vakeyo. Haina painotongeka tichimuti hautore vana isusu vedare, kana kuti tora vana isusu vedare. No, izvo zvine zvaakuitwa nekoti hombe kwaMajor Street iyo kunana civil court. Either apply custodianship adini vana vabva zera avo vanozvifungira vega, havana pavanopinda pamaintenance, hapana pavanochengetwa naiye, handiti. Ava vasati vakuziva ndo vanodi vanotaurwa nezvavo. So muisei kumaintenance pane yatanga tiinayo nhasi, anongoda maintenance. Then touya pamunouya ngatitaurei zvedare, zvenhingi, zvemarooro. Ndo patinotaura nemunhu manje akuziva kuti ndakuenda kudare kwani